Indotwalineti Mukono musi wa7 ndandarara mapasti 7 ndandarara saka pane mukadzi akanoka aitoshedzera achiti line new saka ndinonditi line saka vamwe vasingaziva mashops vanongonditi line vasinganyatsonzwisisa zita rangu atoshedza achi line ndobva ndazomuka saka pandakamuka ndakashaura kuti munhu ese asiri pahwindo panga achinokera abva ndinomira pachikona pamba akagara padombo akatsikitsira saka ndakabva ndamushaya munhu ndakabva ndazoona kuti pandakati zvekuvhunduka kuti ko munhu asina chirotere ndobva ndakuda kudzokera kubva ndiri pano ndopandakaenda saka ndakasvika mukadzi aichema mukadzi achichema obva ndichibereka mwana ndobva ndati mwana handisida se mwana akarara handisi kukwanisa da se bereka obva tamira pagate paibva tanga kuti nyaya ndida kukudza ndikukunzwira tsitsi ndikunzwira tsitsi upenyu hwako nemwana mukadzi achiratidza kuti aichema achichema kudaro mukadzi yeye obva ati da kuti ndoenda kuratidza murume wako ari kupi ndoda kuti murume wako aenda pamasinkota bva atotaura kuti pana mai atanga pamai pana ndati asitara example zobva pamwe pacho handitese handipazivi ndondati madima ndichase mandiperekedza ndoda toti rege ndinodzima gasi ndinondzima gasi kudaro mukadzi yabva atoniperedza obva nditi apa ini ndakuenda nekuseri saka pakati iye akuenda nekuseri ini ndabva saka pandakasvika pambaka ndirekta ndangosvika pane vanhu panze ratidza pamba pasina madhira kuita sei ari kuitika ndobva ndatodzoka kumba ndadzoka kumba ndakatosvika mwana akarara but temi handozvongorora kuti dhoo ranga rakavhurika ndakatosvika mwana akarara pambedha saka pandangoti akarara rege ndichenotarisa murume wangu kuti ariko kumashops zvanga chinzi aenda kumasingoti masingoti unogara vakadzi vaye vanopinda mbavha ndakati rege ndinotarisa pandakanotarisa ndofunga ndopakasara pachitorwa mwana pandakadzoka kumba handina kutomboona kuti mwana atorwa ndakatosvika ndakapakura chikafu changu chemurume wangu ndabva ndavhara ndonokanga chibage panze abva atosvika obva tanga kukanga chibage chake panze ndapedza kudya ndobva ndati rege nditendonotandadza murume wangu achikanga chibage ndichitaura ndazofunga kuti mwana wangu mukuru kuti haana kufuga rege ndinomufugidza ndakundonomufugidza paya ndabva ndati rege nditange ndamuwaridzira anga akangorara pakapita anga asati arara nguva yakareba ndobva ndatoti rege ndimukwidza pambedha ndamukwidza pambedha ndabva ndawaridza pasi ndabva ndamisa pasi ndakuda kufugidza ndopandakanoti kupa nzvimbo pane mwana hapana bhozi ndakatonyenyeredza nzvimbo yechingoti pane mwana ndobva ndangoisa magumbezi kuti angatsimbirwa nemagumbezi saka ndabva ndati pamwe ndaita ndakanganisa ndaisa magumbezi pane mwana ndobva ndabvisa magumbezi first day ndobva ndamashaya ndobva ndamushaya mwana ndobva ndabuda panze ndichibvunza murume wangu akanga achibaya kuti wamboonawo mwana akati ndinombomuona obva apinda mumba zvezvoti angopinda mumba achiita mhino chipari obva apinda mumba kuti bva ashaya obva ati pamwe atorwawo nevanhu vatogarisana navo obva vanokera vanhu vese obva toshaiwa hadina mwana saka ndopandakabva ndazofunga kuti statement ranga achiudzwa nemukadzi anga achiita sei anga achindinyepera munhu anga achitoziva bhosi anga achitombotaura zvemwana achitombonditi saka imi mune mwana 1 here ndakatotaiwa ndine 2 ndobva ndazoenda kumashops panoenda mashops ndaingoti mwana hameno munhu amutorawo pamwe munhu angoya ari kungotambawo achitora mwana saka panoenda mashops emukadzi akati adirektwa namama wangu pamba pangu hanzi ndatobvunza mama wako tinogara papi saka ndabvunza mama kuti pane munhu wamadirekta mama obva wati aiwa ndina ndopa ndakazoti mukadzi anga achiita sei anga achinyepa kuti adirektwa nani namama vangu ndopa takabva tamhanya kupolisi nini ndine 22 saka nesinokamukenda kupolisi asina rimwe zuva asati awanikwa asati zvekuti mama venyu vari kunoku pane umwe munhu anozviziva neinformation iyoyo munhu wese mubhangeti anozviziva ndaberekwa muno mubhangeti munhu wese anotozviziva kuti mama wangu navabereki vangu vese vari muno bhosi munhu aitoratidza kuti aiziva futi zita rababa vangu bhosi atonditi mwana waCoblos inikname yani yababa vangu zoti aitoziva zita rababa vangu kuti ndiri mwana wani ende aitoziva kuti amai vangu anogara kumusoro pamashops munhu uyu anga akasunga tauro rewhite akapfeka wood yoyo inogona inge iri yegrey kana kuti white bhosi yaioneka murima zvizvi
akapfeka chiri chiheti. Mukadzi yanga ari mupfupi but akasimba, asi changa chiri chihombe, anga nemazamu mahombe mukadzi. Murume wangu kubva nditangogara naye handisana kumbobata, saka ndangoti murume aite se haarambiro, rege ndinonoita se ndinozvionera ndega, tonopedzerana ikoko. Pamba pedu tinongosiya vana vachitamba, vamwe vanotombobudawo vachisiya vana vakangorara mumba, tongosiya vana vachitamba. Ende hapasati pamboita kana history kuti pane munhu ambobirwa kana kuita sei. Mwana uyu ane 3 months, musikana. Ndachikumbirawo mhuri yeZimbabwe makamuonawo mungotibatsirawo, mungotaurawo kumapurisa enge maona padhuze papa, mapurisa enge ari padhuze enge muri, makaonawo munhu ari kungofambawo nemwana wamusiri kunzwisisawo, kana munhu anongouya nemwana manga musingazivi kuti ane mwana. Ndachikumbirawo mungotibatsirawo, ndakutokumbirawo imi mhuri yeZimbabwe. Iko zvino zvitakumbirawo vePlatinum FM vangokuratidzai mufananidzo wemwana wangu, kutiwo vanenge vamuona muchingota muchitarisawo, mungotarisawo mufananidzo chotiro, makaonawo mwana anenge mungotaurawo kumapurisa ari padhuze.